nditenda nchakudzosera kumashure mbichana. I think 1854 ndopakatanga kugadzirwa TV yekutanga nemurume ainzi Charles Hamilton. Yakatanga kufunga ngatigadzire chinhu chinonzi TV. Saka pakuru iri pakabva patsvagwa mainjiniya nina was one of the engineers vanga varipo vakanzitotaura kuti tigadzire kachipi katinoisa because vana mukatarisa maTV yekutanga ndimi kuno kakazoya black and white but yekutanga yanga ingori black chete paingofamba mimvuri saka paiti kablack kanga kakaita kakuchena kudeo kanga kacho kakati ndoo saka vanhu vaingona mumvuri wakasviba uri pamusoro pekutema wakatsukira saka ndo pandakati kumana toita sei apa kuti tiite kuti TV ionekere zviri nani sikanzi tione ndimi engineer toita sei ndopandakatora makendo ndakatora makendo aiswikayo 15.5 ndamatima ndakamaita triangle kudii ndamagadzika pasi peTV saka pasi peTV maTV ekare achachonga chachiglass chakaita kunge chiprojector kudai toatabatidza makendo aya saka black yamvura wabva wanopushwa nelight wobva wachena kudai papa ndo pakatanga idea kuti black and white papa pagadzirwa maTV ngati ngatiite sei ndopatakazoti makendo aya tofanira kuchimaisa mukati manje ndopatakaisa makendo aya mukati TV pazatanga kuchinja zvinhu zvichita zvichiuyawo then wachibva waenda thinking takazoimprova 1974 pakaya Bob Marley ndopakati takachinja tika ngatichindojise black and white I mean color TV tichibva tati toita sei but vanhu vanga vari washoma manje mazobva tagadzira black and white yedu ichibva inga ine zigodzi maTV egodzi aya ndopatakabva tagadzira tibva tanoisa pai patanoisa mutapavana ndiri kuamerica tiri pari munonzi muDubai ndomatatiri imomo ndopatafesi TV yedu ichibva yapasiswa patafamba saka ndakazodzingwa basa pandachiuya kupi dzoswa kuZimbabwe kuzikonda ndakaitwa inonzi yakaitika during civilization yekutorwa kuvanhu kwataitwa ndobva magadzira 3K TV ndobva taya kunoku ndati ndakuchinochitangawo chedu manje chinonzi 3K TV ndobva tagadzira TV yedu isusu tega tiri kunoku papa ndandisiri engineer manje ndandamanage ndandakuudzirawo pana wese wamunoona iye wamuti director akabva mumaoko mangu wow ndomatangira takaita kuti chinhu ichi chinge chiri panapa pachiri panapa papa ndori nemashares papapa muchindoona ndiri panapa